plus futi tati kana zuva rakunotsvuka handiti gogo vetishedza vazukuru vese vepamba ndokairi tomira takadai takatarisa tisinotarisa kudho kudai nemanhendesu shure handiti tiri kupinda gogo akabata hari neropa handiti vachidai handiti tobva tatenderedzwa chiseko ivo vagara pakati handiti vagara pakati vobva tanga vati mwisa ropa riya nenge riri tsvuku chairo chairo tumwisa ropa riya ropa rachona rinoti sauti sauti kakutsanyirira handiti tobva tamwa kana kuti vanhu vakunovata handiti vavata isusu tebuda gogo etora chisero chavo nemutsvairo wavo handiti vatora muchisero wavo vobva vatikwidza muchisero ivo vari pamberi vobva vatanga kudhiraivha isusu tobva tatanga kuenda vobva vasvika pane makuva vaibva amenoti vanovhura sei makuva handizivi makuva usoti unovhura sei handizivi kuti anovhura sei voya nemunhu vevhura makuva voya nawo vouya nemunhu anenge ari momo vane taimira pauti vanoenda kurufu payanditi voona paanenge achivigiwa vozoenda tozoenda temu angwerekana angochekekega tangomisa ingochekekega totopuwa inini ndotopuwa gumbo vamwe vachona vazukuru vapuwa gumbo vadikidiki vapuwa malivha staka nyama yachona inoti sauti titodya tobva tadya kudaro tobva tauya kumba tobva tavata mangwana achona ndizvozvo. Alright, saka kuno kuHarare zvinoitika futi kunokuta kutoenda tese tatobuda vana vese iwe nani sataure mazita avo yanjadzi dzako idzi matwinza neuzhu motoenda mese motosvika ikoko tosvika makamboenda kupi kwaunoziva kuzororo motoziva kuti apazorora sike unozvida here izvo auzvide mama wandodziva kuti iwewe vanombokuona uchitora chinhu uchizvidhokonya une chii chaitika ipapo nanamwenzongovaiwa kuvaviwa kuda munhu kurara nemunhu alright saka iwewe kuda here munhu anokubatsira kuti zvibve zvinhu izvi hanzi namama vavo vanombotaura kuti oda kubatsirwa vavha wati iwewe nyange mukadedza munhu upe haasvigoni ndani anenge akudza kuti haasvigoni gogo alright apa wakapedzera kuenda rini kubuda nagogo kuenda ikoko kunomuzi wefriday alright nezuro havana kuuya nezuro ko pamwana wamakoti waiziva zvawaiita here pawaitora mwana wamakoti gogo wangu akuzotora mwana kutora mwana wamakoti wasuziya ndi alright takukutsvagira iri kubatsirwa ntika wati hausi kusvida kaiwe ndikati mbotaura nehanjadzi yako iwewe da kuti undiudze kuti zvekutaura nasisi wako zvekuti munoenda kuzorora munoenda sei zvekutaura nasisi zvekuti munoenda unoziva kuti unoenda kuzorora here unoenda sei ndiudze buda nepadhoo nani nagogo tabudodaro aya makuva kaya mamwe atona ruko pakati apo andi tinovhura makuva shota handitomboti makuva kaya andi gogo anenge vachireso handi kana vaona zvatadza kumutsa handi vanotishedza handi tovabatsira kudaiso handi tovabatsira handi munhu atanga kumuka timuka handi kana muka iye anoda unodonha ndika obvaisa chisero obvitadza tangomusumudza tichimusumudza ande tichimudaiswa achisumudza
tilimfunudza tataisa mtu atamisa pasaida hani tatangoona wangochekeka tatachi machika vanokupa ichi gogo vanokupa ichi papa mama temunhu saka iwewe nyama yemunhu unotoziva kuti inonaka hauidi alright ko ukapiwa nyama yehuku unoida nyama yehuku chikenini mama vanombokutengera chikenini mama kutengera vanokubikirai saka iwewe unozvida here izvozvo zvokuenda usiku saka imimi tinoita kuti mukwanise kubuda mama nadheti vasingakunzwe munoita sei vanongoya vanongoti patino vana mama panovata niyo vamenoti vanozona sei kuti aiyo zvino havachamuke vavata aniyo ouya wobuda nesu nepadho apa vanobuda nesu nepadho apa vabuda nesu padho ipapo tataenda tatanodya vanhu pamazodzoka ukuziva kuti makapedzera kuenda rini Friday. Alright. Saka iwo unoda kubatsira kuti zvisarambe zvichiitika haudi kudya nyama yevanhu ka kudya nyama chaiyo nyama yemombe nyama yembudzi nyama iti handika chikoro kunonakidza zvinomboitika here uri kuchikoro asi hazvamboitika saka iwo usiku munotonyatsorara zvakanaka munoda kutorara kainini munotombobatwa nehope dzimwe nguva asi kana musi yogogo wacho yamunobatwa nehope unavachiuya hamutorari unombobatwa nehope gogo musi wananga wachiuya orati haurari unotonzwa kuti wasvika asi dhoo ringe rakavharwa vanopinda neapapa notokochekerwa neiyo apa panekaburako nongokochekerwa ne iwo vopinda neapo alright panangu nanzwa zvamataura ndizvo mati hamusi kusvida ndika chatsvaga kuti mubatsirika sei ndizvo ka